Nyika yose yopopota yodya magaka mambishi apo payaona matrucks pana patibudi kumbotora nhau dzakawandisa patoda kuona maresponses abva kuvanhu pamusoro pematrucks amaona. I hand over to the ZANU-PF National Secretary for the Youth, our comrade Nomachaka here. Sana bina mashuko bdanyura pana abdo subscribe or like on the bell icon. TV na mkozo bdanyura chiti breaking news. ZANU-PF youths now own tipper trucks. These have been handed over to the ZANU-PF National Secretary for Youth, Comrade Nomachaka by President Mnangagwa today at State House. The trucks were procured through the National Youth Fund, which was launched last month. Napatuna kuti tipina comments vanobudanyura vachiti, so is it ZANU-PF National Youth Fund or is a government national youth fund? Vanobudanyura vachiti, is that national funded assets that are being handed to Machaka here? Manopindo achiti kuzvipatara nhai presidential health scheme or pari for ED or something. Mumwe wari achiti aiwa haungauyiwo pari renyatoo for ED here kana kuti presidential health scheme. Vanopinda vachiti let's wait for the tender documents kuti apa timboona kuti dhiri riri rakabuda mari rematipa iri, timboona madocuments ematenda kuti ichi truck yaita mari. Mumwe wapindawo achiti saka mota idzi ndedzekuti vadii manje. Vanopinda achiti so how many of these youths own tipper trucks, or is it a ratio of 1 tipper to 50,000 youths? Vanopinda achiti is this a looting scheme? Who is gonna claim ownership or proceeds of those trucks? Manobuda achiti muchashaya mafollowers nekuda kunyora nonsense. Manopindo achiti when is this ulavalo coming to an end? Hatina kumbozviona izvi in our lifetime kusvika pakazoya zora iri. Ndomashoko ari panapa vanhu vachituka zvakanyanyisa ZANU-PF vachiti aiwa asati tikamboona zvinhu zvakadai. Panapa tikuona kuti munyika muri kuonekwa kunzi zvipatara zviri in state isingambotarisiki, matarisa dzimba zvadzakaita aiwa kungava kuMbare, kungava muGweru, mukatarisa kunana Mambo, nzvimbo dzakasiyana siyana. People they are complaining vachiti aiwa the government is failing to address those issues. But panapa vanouya vachipanana matippers ZANU-PF patima vemomo kumusoro. We do not know kuti matippers acho ndei. Vanhu vatosazokutora kuti aiwa anenge atongoripo kuti vatomboluta zvavo maresources vaende nawo vatakure aiwa matombo achinoprosesewa kuti vakwanise kupfuma. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. NACHAMISA section medu, musama subscribe or like, turn on the bell icon.